TTP Inter movement SBK kunaka kwachonga ti mwana wa mutukuzi seuma kamyelo poni kalonzi teuma ndikada kukatifaina ndozuruma ndichida kukaona makuseni ndotofuma bebi ndinodaku mabango chamba newe nguva yemashambanzo ndomboshamba newe sabhukumani ndombokuruma nzeve uya kuno nditombotaura chizewezewe kutaura feya bebi wakanaka sako ndada kuona amai vako pamwe chete natete vako ndovaudza ndoda kuva mukwasha wawe ndangoti bebi wakanaka sako ndada kuona amai vako pamwe chete natete vako ndovaudza ndoda kuva mukwasha wawe ndichavakumba kwenyu nemusi wesondo ndichange ndichifamba namukomatindo asi ako ndiyangura tena uine pondo lezo mudhara vako vazikirozi yehondo unondiyevedza senguva yezhisha uri hurudza ndiri mhisha kudai uri shiri bebi dai kuti ngozha kana ukandebuka ndingakonzera ruzha bebi wazodhumura sabhuku ayewa ndati wandionesa chitsvuku samadzimai woita ndisunge dhuku kana kuimba nechindevelesa tuku bebi yako tanda tandilo wami bebi yako funa funa wami ndikati ndokulavha kakati maya ndikati kana zvakadaro ndota zvandagaya inini ndaingo kuda fokolalo rudo ruri muropa mbonzo muskeleton runodziya kupfuura pachirekotoni kanochiti ndinonyapa bvunza ango epatani wakanaka zvako ndada kuona amai vako pamwe chete nateti vako ndovaudza ndoda kuva mukwasha vavo ndangoti bebi wakanaka zvako ndada kuona amai vako pamwe chete nateti vako ndovaudza ndoda kuva mukwasha vawe ndangoti bebi wakanaka zvako ndada kuona amai vako pamwe chete nateti vako wakanaka zvako wakanaka ndada kuona amai vako pamwe chete nateti vako ndovaudza ndoda kuva mukwasha vawe ndangoti bebi wakanaka zvako ndada kuona amai vako pamwe chete nateti vako wakanaka zvako wakanaka. Ayo movement.